Imwe time president vakaenda ku Manicaland. Time iyoyo ndo pakanga pafa murume waEdna Madzongwe. Tikanga tataurirana kuti toenda kunobata maoko kana madzoka. Vadzoko zveshuwa tikaenda kumba kwaMadzongwe. Tasvika ikoko tangoti garai 5 minutes baba wakatanga kurutsa vachisweta. Tikadzokera kumba kubva ipapo pakatanga kuita diarrhea kusvika baba vakupiwa drip intravenously vachipiwa medication intravenously. And vakagara 2 weeks diarrhea yangobuda chete. Ndiri kukutaurirai but we never made noise about it. Vasekera mai ndikanzi nababa dedza asekera mai vandione ndisati ndafa ndakavadedza vasekera mai vari kuzviziva tikapinda mubedroom baba vasingachagoni kumuka pamubhedha. That's the truth. But we never made noise and we never accused anyone kuti roya baba vakaita food poisoning zveshuwa vakadya chikafu kuManicaland but hatina kuzvitaura. Ndikanzi nababa dedza asekera mai vandione ndisati ndafa ndakavadedza vasekera mai vari kuzviziva tikapinda mubedroom baba vasingachagoni kumuka pamubhedha. That's the truth. Ndikanzi nababa dedza asekera mai vandione ndisati ndafa ndakavadedza vasekera mai vari kuzviziva tikapinda mubedroom baba vasingachagoni kumuka pamubhedha.